kuti zvamakanditukira zvinyadzi muri atezandwa nobva kupini amai munozitana kupiyani munozati Precious Wayne. ID number what? ID number 68 06 0 581 unogara ku Nyanda niani mati mwana Napamukuru nemurungu wangu. Precious ID number Handizivi. unogara ku Nehanzi. Claire okuma mati mwana uri koi amaterera nyaya dzimai koi mwana mame titsanangurire chii zvakafamba sei Ndakatera mume wangu ndanzwa neZimbabwe. Ndakasvika chigunda. Tarisai munyasomza Ndakaterwa mume wangu ndanzwa neZimbabwe. Ndasvika tikati ko chipo chiri kuitika maire pano. Atezvara wangu ndopa wakati panyo penyambwe. Saka inini handinozokwanisawo kumira ipapo. Vanhu ndakavasasunga atezvara wangu vakutobatwa nevanhu vachisimukira inini vandangotora murume wangu ndikati handei kumba. mazvinga zvataura yatezva tipeitinzi zvekuti murume wamaya akatondichiedza kuti baba vemuoka kana inini ndichisungurwa kana ndaenda kunomwawa mwana wangu nini anga akagara kumutsumi ndandisiri kukicheni pamanatengesewa doro saka nyaya yekuti ndikuti ini ndasunga ipapo ndichitiga ndiende kuno mwana wangu andichidza kuti ndimonachi vava ndazvandisunga ipapo ndichienda pamberi pekicheni yamai vavo vandengesa doro panga pane munina wangu nawo wakapara ndasvika ipapo wainobva ndatanga futi mwadoropa ipapo saka nguva dzandakasimuka kubva ipapapo uyu mwana wangu andishiedza zvirai pindura zvinotaura manza zvatawana maya nomuroro hanzi makandituka zvinyanzo kuenda undatera mwana undatera murume wangu kubvawa ndakatuka chinamira ndikunyembera ina ndinotuka mungwa hamuna kutuka asi makamuona zvenyu kubvawa muroora muroora kuwe kwakaita kubvawa ndakatomuona mukamuona kwamadzira akazoita pabvawa mukayaona handina kubaona kosaka zvaakutaura izvi makandituka izvi ari kunyeperai izvi zvekuti ndakavatuka nini handina kutuka nomuroora chikaitika ndechikuti pakauya amai inini ndaimunohwa nokomana mukomana uyu pataimunohwa isusu pandanga kutaura inini chiti ndakasvika papata munin'ina wangu nomukomana anonzi Evie vachimwahwa vachimwahwa inini mukomana uyu ndipo akandishiedza usatitambisire nguva wazvinzi anorwara ndimurova amuroora kuhava nguva yakaeba seunai nguva yakareba waenda niwe Ndaenda pamukuru nemurume wangu. simukai vanotora ndiani wenyuti anopenga mukadzi atanga nhasi makamboizwa here nyaya yekuti vanhadzi nayo inini ndanga ndisipo pamba asi ndakasvika ndichinzwa nyaya ndo zvakaita
Ndiyakaza kutonokadziwa. Ndikati. Taura chizi. Sana kuti zimurume. Zvakaitika ndezvokudai. Iwe asida yasini. Ndati zvataura kuti akatuka uyu akatuka here. Zveshuwa wakatuka. Unotuka zvinhu zvatikavakira dzimba kuvharira dzimba kuti tizvahwe. Ndiri kukubvunza. Zvinhu zvatikazvari gara pasi. Unonzani? Unogara pakatarisauka. Unotuka zvinhu zvatikagarira pamba iwe. Yochibhapa iwe. Uri munhu akaita sei? Regai ngokuudza yarume. Nyaya yekutuka matukiro akadaro haana kunaka. Kunobuda kurara muruoko kai. pamusoro changaizvo Ndati kunobuda kurara muruoko kai. haina handirari nomuroora Kosa kwakatukira izvo. handina kutuka muroora Iwe Saka muroora ari kunyemba mwana wako ari kunyemba. anojera sinewe. handina kutuka muroora Wosiya pesa. Ari $100. Yasakapedza kaita chizviyeke. Tuka munyika mangu tuka vakani muroora. Kuenzera nomuroora chimwe. Urikuzvinzwa? Ndati urikuzvinzwa here? Unobhadhara 100 yangu imangu. Mhosva yawakaita kuenzera kutuka kuenzera nomuroora kuenzera naye kutuka zvinhu zvakapfekera mabhuku iwe. Ndapedza. pamusoro changaizvo ndikumbira kutaura Ayo chana chataura. Ndikazvototaura pasina kupindira zvikosi. Statement yako. Antu anobhadhara mwedzi 3 kana kuti $100. Pamambo $100. $100 kwa mama. Urikubhadhara nini? Aiwa, mwedzi 3 Yeah. kana $100. Isaka, bhadhara. Mwedzi 3 anenge. Kana atadza kuwana mwedzi 3 obhadhara $100. Kwa mambo $100. Munotuka muchitiri mukwanise kubhadhara mhosva. 100. Kana kuti 100. Bhadhara isa marapa. Isa bhadhara. President vakaronga zvakanaka kuti vanhu wese 75% zvepoli handiti kuti wani mari iri nani arakidziye toiswa show but maakupota muchituka nokuti mapiwa mari yakawanda kupota kuti imari ndinosaina pamusoro changaizvo ndikumbira kuti taura maererano magariro atinoita pakushora hungu mari ndinokwanisa kuibhadhara asi vanhu vari kunditiro zvinhu zvokuti ndibhadhare mari nokuda kwekuti vanonditi ndatuka ndisina kuwatuka ndazvindipasigara muchinovana hazvina kuipa chanaa ndatigara muchinovana chikwadi vana ndogara navo zvakanaka but magariro anochaita nevana handihapi nokuda kwekuti nezi kuti ndikubhadhara mari yangu andendasienda gore rese ndosati tigara muchinovana ndinototuka munhu iwe muroora akaukanga paukazori kwa muroora waita kuiwe arikuchepera imini muroora zvapera chinyara iwe shata chinyara ndakusaina chisungwa ndakusaina asi muroora wangu pane zvaakatotaurawo zvekundidzinga usakatuka muroora chisimuka wenda kusaina inini handikunzi munhu iwe chinyara chikwadi chikuti ndakubhadhara hauna